Good afternoon, Zimbabweans kunzvimbo dzakasiyana-siyana. You might be in Cape Town, you are in Johannesburg, Zimbabwe, Zambia. This is Mr. Monetsi from Monetsi Funeral Services. And Tendai Nemukano Mantipa for us to share the live coverage here Tinayo this afternoon. Okay. Yes. Shit. Just a second. I'll be with you guys. Alright, so nasuno tadzoka zvakare paprogram yatinokava repatriations ese anoitika South Africa. One of the reasons why tichita live coverage is to make sure kuti kune mamwe family members vanenge kuattend services, but unfortunately havakwanisi, vamwe vanenge vari kumabasa, vamwe vanenge vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana. And zvinobatsirawo vari kuZimbabwe, kune vamwe vanenge vachida kuendawo kunhamo but havakwanisawo nenyaya dzakasiyana-siyana. So kazhinji kacho tisati tatanga live coverage, we also have to inform the family members. Some family members vane WhatsApp group avo vanobva vasharewo information. Vamwe vachona vanenge vane nzvimbo vane ways ekuti vakwanisawo kuona live coverage. 3 weeks ago takareceive a call from one of the SIS vedu akataura kuti mukoma Monetsi ndiri mudiaries ndawirwa nedambudziko, sisi vangu vashaika, hama yedu yashaika. Pavakatudza kudaro ndakabva ndadispatcha motikari nadriver. Unfortunately kuti munhu akashaika angarwara nguva yakareba uyezve akatozoshaikira mumba. So we had to make an arrangement yokuti tisvike panzvimbo yachona tibatsire mhuri iyi yanga yawirwa nedambudziko. Saka we are going to repatriate the body today from Johannesburg. Body chenda kunonzi kuHeadlands kuZimbabwe. Saka tisati tatange service tichandoedza one of vanasisi vakandifonera vakandiudza kuti mukoma Monetsi tawirwa nedambudziko. I know kuti padiaries pano panzvimbo we always pray for each other, with pastors who are part of us. Tinana vafundisi vakasiyana-siyana. Pese body isati yaenda tinoita live coverage tichikumbirawo kuti vanhu muwanamatiro kufamba and also to pray for the family yasirwa nemwana. So ndichangotaura nasisi vangu ava, ndichatanga navo, vachangotaurawo few questions. Vanzodzi, yeah, you are live pa social media. Akashaika ndiani wenyu? Akashaika ndikutetera munhu. Okay, ndima akatanga kundifonera zviya? Okay, mungangotipo background yasisi vashaika, sisi chedza kuti ndiani, vakanga varwara, vanga vanhu yakaita sei and so on. You don't have to disclose how kuti vafanechi. Okay, vana nguva yakareba varwara still. I think vakangoita 2 weeks vachirwara. It was Monday. Then saka vafonera tikati tichazoiko kuti tichikuonai on Friday. Saka Friday Saturday. Saka Saturday yacho tinozokwanisa kusvika kuzovaona tatafonera kuti vakashaika. Okay, vanga vane nguva yakaita sei muno South Africa? Vanga 2 years. 2 years. Okay. I understand kuti vasiya mwana. Yeah. Mwana anga akura sei? Mwana uyu ane 5 years, usikana. Yeah. Okay. Ndiye ari kuenda kumusha nebody nasekuru vachona. Yes. Okay. How has this affected the family? I know kuti body yagarisa. Yeah. It's one of the longest bodies tatagara nadzo Mpala. Nguva yakareba. What were some of the challenges dziripo? Challenges ndeyekuti mari ndo inenge ichinetsa kuti ibatane. So takasangana nemachallenges ekutsvaga mari kuti tikwanise kuunganidza mari kuti tikwanise kuti body itakurwa kuZimbabwe. And also nenyaya yeCovid iripo iyoyi. But we thank God kuti tine funeral parlour yaMr Midzi. Vakatibatsira kukwanisa kuti asisewo zvakanaka kuti tisvike patiri pana vanasi. Anditika, vanzati kubatsirana, we are saved to save. Yeah. But going back pakashaika munhu uyu, driver wangu achindiudza akandiudza kuti
akasvika munhu ashaikira mumba handiti nekuzotora bhodhi mumba nekuuya nawo. That was a really traumatic experience to everyone. Kuti bhodhi yakanonoka kuuya kuzotorwa yakango irimo mumba and so on and so on. Yeah. But anyway, upenyu hwevanhu uri mumaoko maMwari. Handitika. I believe kuti everyone is watching here. I know kuti mwana ndo kadiki kari paside yako. Atidi kuti abude yake picture yake. Atidi kuti picture yake ibude pa social media. Ane makore mangani. She's a beautiful girl. Hello. Unonzani? Ani? Unonzi Ruthi. Oh, okay. Ruth ane 5 years. Oh, all right, no problem. Ari kuziva zviri kuitika kana kuti I heard kuti she was very close to the mother. Yeah, haasi kunyatsokuziva kuti chiri kuita. Arongoti mama vakaenda kuZimbabwe. Haasi kunyatsoziva kuti chii chiri kuitika. Haasi tombonzwisisa. Kuti chii chiri kuitika. Charongoziva kuti mama vakatamurwa vakaenda kuZimbabwe. Osaka pakaremovwa bhodhi akanga aripo. Alright. Mashoko amungangodawo kutaura ekupedzisira ndeyekuti chii? I know kuti mamuchakwanisawo kuenda. You have chosen some family members kuti vabatsire vaendese bhodhi kuZimbabwe. Mashoko amungadawo kutaura. Mukoma vaenga wauye padhuze kavai. Mashoko andingangotaura kumafamily members also nemashamwari nevabatsirawo mari and so on. Ndinongoti mazviita zvenyu nekubatsira kwamunenge maita uyezve tinoda kutenda funeral police yaMr Minutes kuti vatibatsirawo kuti tisvike patiri panapa nhasi. Zvanga zvisiri nyore kwatiri, zvanga zvakangotomera, but we thank God kuti Mwari vatungamira ende vapindira bhodhi yakona kuti itosimuka. Alright, yeah, we're going to do the service now. Mukoma chingouya mukotaura yenyu mashoko amungade kutaura. I think vamwe get ready kuti mukoma stamunetwane. Just like pane light. Alright. Yeah. Zuva riri kurasisa. Yeah, zvaanani manje. Taura yenyu mukoma Kenneth. Yes. Ashaika ndiani wenyu? Oh, okay. Saka imimi ndi muchabatsira kuenda nebhodhi nemusukuru mudiki. Oh, saka masongoti makusumuka muri 3. Alright. Saka bhodhi iri kundoradzikwa kupi? Kundoradzikwa kuHeadlands Village 13. Village 13, Mutown. Oh, Kumusha. All right, no problem. And then mule mashoko amungada kungotaurawo here so far. I know it's been not easy for the family to raise the money, and zvinhu zvakaoma. Munhu akatora bhodhi akatundudzwa kuti wamunetsi you need to be patient nefamily iyi. Kunhu kwatorwa bhodhi kumafarms kumaprazi, and vazhinji vanhu havashandi, hakuna kana mari and etc. But kunyangwe zvedi takazongonzwana nawo, you managed to raise something and da kutenda Mwari. Tanga da kutenda hatina zvinhu zvandingataura zvinopala watisimudzira ndinoemba kuti hatina hangu zvinhu zvandinotaura. What I can tell you mukoma ndezvekuti mapolice vatinesa izvika, it's more about helping people. If you come to this industry saying that you want to make money nokutakura mabodies and so on, you'll be more on the wrong industry. We are Zimbabweans, we are there to help each other, to support each other. Zvandakakuitira izvozvo ndokumbura kuti muzoitirawo vamwe. Ramangwana harizikanwe, ndogona kuzoshaikawo ndosiya mhuri nevana. At least in your history in the family muchaziva kuti vamunetsi vakamboita sei, vakambotibatsira. Handiti mukoma mashoko ekupedzisira mataura handiti. No, I just pray kuti munofamba zvakanaka, mosvikawo zvakanaka, modzoka zvakanaka. All right, guys, can you start the service? I think they are done. Listo. I think they are done. All right. That's where we are at the moment. The good news, guys, in here COVID, our chapel tapuwa permission in the city of Johannesburg. So very soon we are going back to our chapel. They've been refusing nenya COVID.
but they've allowed us kuti all the prosima future ese taakudzokera kupala kwedu. It's been difficult, mafamilies anenge aida kuona, so we have to squeeze to find a way kungoti at least at our small place patinochengetawo kuti vanhu vangokwanisa kuitawo maservices avo. I think you can get in, motanga tonamata, mopa maspeech enyu, then we are done. So yeah, enyu. Make sure my sanitizer, my mask enyu. We have to sanitize them. Yeah, please do that. Makapfeka my mask enyu. Huh? Mwana apinde. Munochinjana panyaya yemwana. Mwana apinde. I'm very sorry. Tinokona. Madragon. Ipa msikana uyu. Oh, makumisa motikari. Dada tubate mwana wapinde mservice. Pinda yenyu. Get in. Msachika. Kia mayenyu sisi chieta. Anditi. Alright. Alright guys, so now the proceedings are taking place inside Vachangona Matao. It's one of the saddest story guys that takasangana nayo. Sisi vedu vashaita sisichedza vakafira mumba chaimo. The place is really nzvimbo yavaigara, you know, the set up yema farms ku South Africa. It was just said vachisvika driver wangu achiona munhu akangoradzikwa akafukidzwa negumbeze usiku. It was very late, they didn't know what to do, where to go and etc. And just vari kutaura kuti body yagarisa nguva yakareba vasina mari yekuti iende kuZimbabwe. Ndakazopindawo kungotoro mari yangu womuhomwe ndibva ndaisaw something, ndakati at least body ngaiende. Pamwe pachona unoasozviona kuti mari hapana, haitombobuda ita sei, nekusongonzwawo tsitsi kuti mwana uyu ane mwanasiwa mamuchiona ane 5 years and vakabva vapa pressure vakati vamunetsi mwana anofanira kuenda kuZimbabwe kuno kutinosenzwa mapurazi hatina mari, hapana anomuchengeta. And kuti it's just this, I really don't know how to explain it. Manzi vachitaura kuti mwana patakatora body akanzi mai vari kuenda kuZimbabwe, vakangodzi mai vari kurwara vari kuendeswa kuZimbabwe. Ndio belief yainayo izvo zvekuti mai vachadzoka. Let's just pray for one another family. Let's support each other. Upenyu hwakaoma uyu, gara une good relationship na everyone because hauzoti zvinozofamba sera mangwana. So I will just cover a little bit of the proceeding in kuitika mukati, then we are going to stop the live. But munamato wangu ndio kukumbira everyone who is watching, let's pray for mwana mudiki asiwa uyu ane 5 years. Akuenda kwenew environment kwaakundochengetwa nagogo nasekuru. I know that every parent who is watching here, you don't want anyone to look after your child. Even you don't want even to think kuti ndakashaika ndiani achachengeta mwanangu. But upenyu hunogona kungochinja, zvakawanda zvinoitika. Saka ndio nyaya yachona. Let's love one another, let's support each other. Ramangwana arizikanwe. Mwana asara mudiki anoda munamato yenyu. I'll tell you it's not going to be easy kuti mwana akure ini munzvimbo yakanaka, considering my financial challenges. Andaona kuti family yaita iyi havana mari, they don't, you know, some of these funerals I would have come to the public and say guys, tine body yaine almost 3 weeks, actually more than 2 weeks, vana takatora body yachina kumapurazi havana kana send, havana mari, tibatsirewo. But at the end of the day takasongotiwo isusu vashoma unokambani ngatingobatsira kuti body yende. Saka baba ndaisa munhu kukumbira nekufamba mune zvakanaka, timuendese munzvimbo yakazvarirwa kune rubvutiro rwake. Tanamata baba tichichema zvikonzero zvemumugwagwa, ndimi muchachengeta vachairi. Mwari baba muchivaonesa pose panokosheka, nyangwe kudhira pabhodha. Mwari taikumbira kuti tisvika zvakanaka, ndiwo vachaperekedza muvagare zvakanaka mune zvinonetsa. Vasina mapfeko nemapfeka, Mwari taikumbira zvakanaka kuti mugure zvese zvive nekufamba negwara kwaro.
tinoziva kuti mwana wedu taungana zvine kuti tiri vatatu vana asi waungana wairi kuchema muzukuru wangu chiedza uzorore zvako mugare mhuri yavakasiya kuti inochengedzwa tiri kuona sekuru nehatati dzako usashungurudza kuti mhuri yangu yandasiya asi tachikuita kuti mwari akudhekesere kwanda zvakanaka kunzvimbo yavo kundoubva kumusha kwako nanamata nemutara jesu ndakamirira ini sekuru wako lameki nyambudu amen. Okay. Manamata handiti pane masipichi amuchapo here musati mavhurirwe ane zvauda kungotaurawo mashoko ekupedzisira tinoti mama akatoita I don't know program ndeyenyu munets funeral pala nebasa guru ramakaita sezvo tanga tichitambudzika nekutsvaga mari sezvo isu tichishanda kumabhazi mari inotinetsa asi nechipo chenyu kutibatsira kwamakaita nokutenda zvikuru zvamakaita. No problem koma. Vanhu vataura nditi mataura it's okay, we can open for them, but you know it's not a must for you to do the board viewing handiti. Yeah, vakasunungukawo vanoona kune vamwe vanogona kubatikana kuti you're still in very much strong pain, you don't have to handiti. Yeah, zviri kwamuri as a family. Munoziva procedure yenyu. Who starts? Yeah. Huh? Yeah, you can. Tora in. Taimboramba kutora maphotos kudhara, but tora in photo. But Emma zata tora sata isa glass pamusoro. But it's okay. All right. Tora in. Tora in. Okay. Muchada kuna mata mapedza wanzvatopera. It's up to you. Mapedza. Alright, mungo namata zvenyu namata kupedzisira. Mungo imbo song yona munamata. Protector nezvese zvatichaita kusvika vavigwe Ishe Jesu. Muve muchaita kuti zvinhu zvese zvive zviri mumaoko enyu. She muve muchavaregerera zvese zvavaitadza. Tese tiri vatadzi asi Ishe ivai muchavagamuchira vachange vachisvika mumaoko enyu Ishe Jesu. Ishe tiri kuti muchengetedze vanhu vese vavakasiya vavaiona. Ishe Jesu tarwadziwa asi hakuna kwatingazvidzosa. Ishe Jesu tokutendai nekutibatsira kwamunoita.
Vemutapamba navo. It's okay. Okay, no, it's okay. They are done. Mpano, vafurire. That's we're gonna end for the proceeding for this afternoon. Yeah, I think they've seen that it was really, the family is in very strong pain for losing their sister. It's tough. Life is unpredictable, brothers and sisters. Our upenyu hwedu uri mumaoko maMwari. Chandingokumbirai ndechekuti paunorarama, paunofamba, your relationship with God is very important. Rufu ndimadzongonyodzi runova rusina kugadzirira. Vanhu havasiyiwa vakarwadziwa nemafiro akaita sisi vavo, and they are heartbroken, but ndo upenyu hwachona. Thank you very much, my diaries. Nevari kuona vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Don't forget program yatinayo na 8 p.m. South African time. Please make sure kana une hama yako, dzadzi yako, sisi vako, come and watch it and come and follow us on our page. Tichaishare after SIS MELLY diaries. May the Lord be with you. Tongonamatira family. Mwanzo wati kwasiwa mwana ane 5 years achaenda na mama wake. Hanze mwana ari kungoti mama wake aenda kuZimbabwe, and she's looking forward to go to Zimbabwe today to see her mommy, not knowing that her mommy passed away. So this is life. God bless you all. Bye bye.